ndo baby rakwe tirione miraka misa the baby hello wakatomumkange wakamumkange wakambukangwe asati uri mugweja futi ke ona pana uyu chachimoko chinenge chichi 6 zuva ranhasi mablangu John kwakwenda kuri anonzi mageo guides mageo guides kukanganisa kunyinga sikana ndwana kwachitsemura kuti anodai iye anotengesa ore aiwa nekublokera anotengesa manje anotsemura iwo akanochikunakirwa nevanhu vatanga tochidza kuti anodai ndana maika watovaziva maika akatsemura takamudza tiraumisa blokera anotobuda ndosakachiona kazhinji anozongobuda kupesera kwayo anozongobuda razi ane chimwe chitsaga chekuda kuti razi anonyebera futi anda kunyebera futi zvimoko makore ake futi kamudhara munhu iyeye ukada kujuta chimoko ndowana nokubhurukira angachitaura zina basa mageo guides malere kana una mhomzi wako uchamhoresa vanhu manje mhoresa ka vanhu vari kufamba vachitamba vachifamba ndezvemiso muromo unonyanya muromo unyara uri munhu utaona zvinhu zvakadaro komana ndakudza seganzo munoziva maiterenzi visi unoziva maiterenzi anotengesa nyama yamuna Elizabeth oziye vakanditi vakandimhoresa ndakagara ava vavana bangu apa nezuro mukoma wachisvika mukoma wangu nditi hanzi unokangandara zvakafanana nemukamhoreswa nemunhu amunokangana vakangonditi hesita wanda mukoma wangu nditi asi mazuva norukanga amaiterenzi saizi yavo kangana namaiterenzi amaiterenzi vakandimhoresa ranzi kukangana nawo asi mazuva saizi yamaiterenzi wazinzwa rasta hanzi zvibate bozi ukaona munhu muhombe waiziya munhu muhombe kasaka zvinhu zveke zviita wastaki iye ndi anovagaira kuti vanongokangisa vasi vaite izvozvo maiterenzi enyama vemachikeni vakandimhoresa zvakanzi asi kukangana navo anovesa pamwe iye kana achivesa anoti kuti nini hamaiterenzi anovalava anovagaira kuti vanoita izvozvo but havaite anoda but akatowana approach saka anozivaona chimunhu chaunovesa chinomwe munhu unonyatsoziva kuti brazuro anobhorokera zvinenge zvesikechi ndombopinda digirikini naye ndakautaura kuti anobhorokera akatondimisa ndatopadhuze shamani padhuze chisitera chimagirazi chacho vangomai handinonyangirwa nagostara kuziva chakaita gostara akanzi badara dheni munaye maratidzwa dheni isina munhu vasiya mari kularire ndazi ari kusiya mari stela vazoka nefuseri zvakanzi baba varamba vati hachada dheni gostara aita kurava mari wezuro naye makunzwa mari rechipiri chibva kwashambarira riziya rimwe dhee aitoamablango achoti minoxi anomupfeka maglazi anomboyashona mukaenda ramami nanasiza kwashamba
Vakatora mari vakanzi baba varamba vatanzi ndakatora mausiku petakadzika lift kavawedzera chimwana chaichi chandakatora chemachipsi landroad momuchachi yako muti manje nini kana zvakunetsa mapurisa nekuti mukadzi wacho ndimakaya naye muchiti mukadzi wenyu akatora manto munyima apana akataura akanga ane chigod blend akazipedzera ataka mwana yechibrand then panesimuka akanzi desert fox apaziya pane opposite pahonda noma ndakazipedzera ndakumwana akabatana $70 ndakutonowana yegod blend achitoti manje chiri kunzi chakaenda marondera chamwari apa nangana munhu andoketana nacho kudhini kwacho kumatagarika chiri kunzi chakangotizawo kuti chakangoita kuenda stela avatenge kana nezinyama re$3 otengera machips plus vamwe vanhu ubhadhara rendu uyu futi komulazo patakona samuriwo ndiwo anaito munhu uchitambira frandi ndiaitombochivisa futi komulazo mutatu aipiwa naapi apa iwo akakutambiswa 9 akadhakwe kusvika pakuchibhadharira ringi chamwari vanhu vanoperera ndokuperera amekana aiwa unoza chii ndochihadhi chekuperera seganzo usafakateerera paprobhuremu uchiudzwa purobhuremu yeuri because haipere haisorovheki iweye kutorera nayo mari pakuona achikuudza purobhuremu because anenge azoreva kuti ndipo mari chete anenge atosarudza kuti ukati hauna mari ngazviperi saka anokuudzai saka iye haana kuvesa angotorerwa mari nditerere mapurobhuremukuvesa aivesa but anongochita zvekupiwa gosto saka unonge wafunga kuti ndanyatsowana gosto racho rekuti anytime nogona kuya unoita kana wiki kana usina kubuda pansi usina kuvesa uchingonzi tsvaga gosto chimunhu chisiri kurapa amablango ukaona munhu anokubhosha zvetaipiwo anenge akambokupa akatoona kuti nodhoma aiwa unenge wakamupiwa katuka rende hazviti uzotanga wadyiswa anogonanga akatongoti aiwa utangire baba azverendi unenge wamupiwa handiriseni shamwari kana inini ngatonikuruka iyoyo namodhanda but ningi anonzani mufana wenyu uyu panext park angasisabhadhare kiri rendi ra doni dhoni kana tokanyakiri wacho kumbasina magiogaidzi kamablango zvandikutaurira makaona ine zvimoko munogara pese vari kublasta zvimwe hazvisi zvavo anenge achitobrokera vanhu anenge achitobvunzwa kuti uyu anoita sei ubva toti uyu haite anodaiswa manje chimoko kachiti munhu haite chinoenda kuneachacha haakatadzika munhu aenda kugara kuti icho chiri chinyama aimboti wakaine peyo mbochipo yekudhanda chikiri pamuka naita post time yaizobuda manje padheni papahaise chigirl guide kiri anoda buda kitazi mudhona aifonerwa wanzi yandimokubikira nakiri aitouya kunoko achida usikobikirwa kuno aiwa ndomarwera anoita vanhu mari anongotenga kasambo ndomarwera anoita vanhu mari vanenge vaitoziva madhireti kuti tipazi yakanuna oita ungada kubikira munhu itoziva kuti achamuzomurwa yakawanda pachabikwa tetichimwa zvinoziva madheti ese anoita ende kana iwo wapera chine chakutoziva kuti akubvunza chenji yedhoro hasisi nyingi ndiye akutanga kuita mari ende zvinozova kuti mari uitore kazhinji kupa munhu usina asi zvimabara saka kana chida mari yako hachinopedzera changokupa chiro chisingai usine chida gauri kozoita zvimwe zvinodhomoka neumwe munhu wekuti chinogona kutomublastisa chichitopiwa mari nauyu chichinopa uyu ndo zvandakaona zvakawanda manje zvinoenderana kuti aripuwa mari dhomoka nemunhu zvekutoti unozikanwa nziye ndikambomupa kachanyaro aiwa perazi vanhu vanopa vanhu vave mari kwazoona zvimoko zvada vanhu vekuti kanoti anenge ane chimoko kudheni kana kuti akawandirwa nezvimwe saka chimoko chine chido futi imwe time munhu ari furiwo kuti anytime anogona kuita zvimwe utanganziende musika munoenda musika muchitime manje unopuhwa mari yakawanda but ndibaba dhumi havakwanise kuoka newo vachida eso saka unoita kunge munhu asina kana mukomana wake mwezaone kana iwo watombopa musikana airtime
akambokufonela ne-airtime yako akawanda iwe ndozandorwera munhu lavekapeaisakurambwa iye zikanaka kuti ndipe airtime chodza inini mabebe ako ndotoazhamukira ndikatenga airtime ndotenga airtime yako neyangu ndokufonera aiwa yekuti isu tikotaura isusu chete saka siyakanditenge inini ndotaura ini pese pandakatenga airtime andikunyebera handinambofonera ndisiyandifoni yakapera ndakatokumbirwa imwe kuti munhu wamutengera airtime yedhora otaura newedhora uchingoriisa mako motaura zvakafanana ini ndoda ngonzwa kuti yasvika here kana ndaenda kuseianomunfonera ndakamutengera airtime inomboiti patinofina manje chodza ini nchinja ndinongondibhowa chandakavenga ndechekuti munhu afoni kana kumeseji kana kutaura kuti airtime yasvika iye munhu akadaro kana wasenda airtime anofana kufona bika kavani tomboda torwa neni pamari yaita samarita amenota ndesheuti